Ukristo mukatenze hakutu ewe nendo one mono ndo mumao iwe henda sangana muyezishinda iwe mira segamba utari semani iwe gamba Miriranyiwo kuna Jehova mukutambuzwa zvemurombo
idomborega rinopasimba muedzi ari pedyo. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idomborega rinokurira zvitema zvepasipo. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro Kana ranono karichakura idomborega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Ndinokukwazisai hama muzita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari nekusanganiswa kwataita. Zita rangu ndoitwa Pastor Brighton Manyepa. Toda kutenda nechirongwa chiri kuuya kwatiri. Mukati menguva ino toda kupinda mukati meshoko raMwari. Toda kuverenga kubva pana Matthew chapter 15 kubva pa verse 21 to 28. Pane kanyaya karipo tinogona kukawana zvakare kuna Mark chapter 7 verse 24 to 30. Ndichaverenga panapa makateerera kubva pana Matthew chapter 15 verse 21 to 28. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKenani akabva kunyika iyo, akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu akabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muendesei, nokuti anodanidzira shure kwedu. Asi akapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Zvino akauya akapfugamira akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira mbwanana. Akati, hongu Ishe, nyangwe nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi varo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Ngati tsinzinei tinamata. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga, yasvika nguva yekuti Mwari musimudzirwe kubva mushoko renyu. Mwari, sekuvimbisa kweshoko renyu, makati pamunosimudzirwa munokwevera vazhinji kwamuri. Bvisai kumira kwangu, asi Mwari mugotaura muchinzwikwa. Taingakumbira sei Jehovha imamuunganidzi vanhu mukashaya chekutaura kwavari. Pane vamunhu vamuri kutsvaka kuburikidza neshoko iri. Taurai nesu, denhai moyo yedu, kutenda kwedu kusimbiswe, isu tigosimudzirwawo pakutenda. Uyu ndiwo munamato wedu muzita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari nekuda kwepataverenga apa. Musoro wemharidzo ino unoti Kana Hwai, Dzoita Sembwa. Kana Hwai, Dzoita Sembwa. Ndo musoro wenyaya, when sheep behave like dogs,
when sheep behave like dogs. Dai Mwari vatibatsira tipinde pakunzwisisa passage iyi. Now ndoda kuti mubate nyaya iri panapa. Mukaverenga pana Mark chapter 7 verse 24. Jesu ari kutsvaka kwekunohwanda. Saka anotaura nevadzidzi vake kuti nditsvakirei spoti yekuti ndimbonozorora inini nemi timbobva pachaunga timboenda pedu tega kwatino kuretreat kukavhakesheni. Saka Jesu anotaura nevadzidzi panapa kuti vatsvake nzvimbo yekunozororera. Question number 1 yandakabva ndanetseka nayo ndeyekuti iko zvino ndakatarisa ministry yaJesu yanga ingori ne 3.5 years kuti asiye dzidziso yenyika yose. Saka nguva yekuti Jesu amboretreata ambonozorora yakanga iri yei, akanga asina kana nguva. Pari kujeka here? Now nekuzoverenga panapa ndokuona kuti no, Jesu yakanga isiri nyaya yekuda kunozorora kana nyaya yekuda kunoita retreat, but akanga ari kuda kuenda kwake ega nevadzidzi kuti ambodhila navadzidzi. So Jesu paari kuenda kwaari kuenda, and by the way muponesi aisafanirwa kuenda munyika dzimwe dzanga dzakatarwa dzakafanana neTire neSidhoni. Messiah anga asina kutarisirwa to set foot in such land, but panapa Jesu haasi kupinda muTire neSidhoni but ari kuenda kubhodha. Now nzvimbo yaari kuenda inzvimbo yakanga isingatarisirwi kuonekwa munhu akaita saKristu achisvika munzvimbo iyoyo. Yakanga iri nzvimbo yakanga isingatarisirwiwo zvakare kuwana vanhu vangaita hanya naJesu. Pari kujeka here? Munoziva nzvimbo dzemabhodha inzvimbo dzekuti vanhu vanenge vari busy kuda kutsvaka mari, vari busy kuda kugadzira kuti vawane mukana wekuita mari nawo. Pabhodha hapana munhu wemunhu, pabhodha hapana unhu kuvanhu, pabhodha panoitwa yese yese. Pari kujeka here apa? Utsotsi hwese ukada kuhuona enda pabhodha. Pari kujeka here apa? So panapa Jesu vadzidzi vari kutarisa ubva wati saka ndekupi kwatingaenda kwekuti hatizikanwe zvikanzi handei kubhodha renyika yeTire neSidhoni. After all vanhu veTire neSidhoni havana hanya naMwari, so tiri tese revadikamu. So panapa Jesu anotora vadzidzi vake oinda navo kunzvimbo iyi. Munoona mukati meupenyu vadikamwe, ndine lesson 1 imwe yandakabatawo panyaya iyi. Jesu haana nguva yekutambisa muupenyu, and everything chinoitwa naJesu chiri calculated. Panapa ari kuda kudhila nekudzidza nevadzidzi vake, ane chidzidzo chaari kuda kusiyira vadzidzi, and ari kuda kudhila navo, aparidzira vamwe but anga asina kuwana nguva navadzidzi. So Jesu anoenda navo kunze, ivo in their mind vari kufunga kuti tiri kunozorora, yet Jesu has got an agenda navo. Munoona pane dzimwe nguva dzaunoendeswa mune dzimwe nzvimbo kwaunofunga kuti hakunoku ndakangouya kuzotsvaga mari chete kana kuno ndakauya kuzozorora, but kumuKristu hapana kuzorora pachiKristu. Hapana paunomborarama uchiti nhasi ndambobvisa chiKristu ndatsveta uko, ndaenda Dubai saka chiKristu ndombosiya ndomboita zvekuno zvekufara, kana kuti ndaendawo kwandaenda kupati. Ndakambonzwa vamwe vanhu vachitaura vachiti kana wauya pano zvechiKristu isa pasaidi, zvechierida isa uko, zvechifundisi bvisa pano. Pari kujeka here? Vanhu vanoda kukwachanura chiKristu pavanhu kuti vashaye unhu. Pari kujeka here? But Jesu panapa ane nyaya yaari kuda kusvitsa kuvadzidzi, but anoenda navo kunzvimbo dziri unusual. Pari kujeka here? Ngandikurumidziwo kutaura kuti eveniwo Jesu anowanika nzvimbo dziri unusual. Pari kujeka here? There are so many times patinofunga kuti kubhawa hakuwanikwi munhu anoda Mwari, ukaenda kumaavhenyus hauoni munhu anoda Mwari, ukaenda pabhodha hauoni kana muKristu. Inzwai vadikamu ini pokutaurirai kuti there are some times when you find a Christian in unusual places, because kunyangwe naJesu akawanikwa in an unusual place. Pari kujeka here? Pabhodha reTire neSidhoni. So inzwai kakune umwe munhu akanditeerera
pane vamwe vanhu vanofunga kuti vakabva munzvimbo yavanozivikanwa voenda munzvimbo dzavasingazivikanwi vanogona kunoita yese yavanoda. Pari kujeka erapo. But panapa panondishamisa. Jesu aenda nzvimbo yaaifunga kuti vadzidzi vaifunga kuti hapana munhu angavashungurudza, zvikanzi wanikwe pakangoerekana paita mumwe mukadzi akabva aziva Jesu. Zvekumuziva zvakadaro, zvekumuziva nemutupo wake, pari kujeka erapo. Indi mukadzi uyu akatanga kudanidzira, mwanakomana waDhavhidhi. Mukada kucherechedza mukati mebhaibheri, vashoma vanhu vaidanidzira kuna Jesu saizvozvo kuti vaiziva Jesu nenzira iyoyo. Bhatimiyo ndiye mumwe akabva aitirwa zvaaishuva. Mukadzi uyu ndiye mumwe watinonzwa. Mucharangarira imi Jesu achibvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditi ndini ani? Vadzidzi vachitanga kurotomoka. Pari kujeka here? Vamwe vachitaura Jeremia, vamwe Eria, zvichingwenda zvakadaro. Kusvikira mumwe Peter azotaura kuti imi ndimi Mesaya, zvikanzi hausiri iwe wataura mashoko. Pari kujeka. Vadzidzi chaivo had that confusion yekuti who is Jesus? Pari kujeka here. But uyu mukadzi needed no introduction kuna, anosvika nekuziva Jesu intimately. Mwanakomana waDhavhidhi. Izvi hazvaigona kutaurwa neumwe munhu asiri muJudha. So this was chimwe chinhu chaishamisa kuona mumwe munhu asiri muJudha achitaura pamusoro penyaya iyi, achiziva Jesu, achiidentifya Jesu netaito yekuti mwanakomana waDhavhidhi. Tiri tese vana vaMwari. So panapa vadikamwe, pane nyaya ndoda kuti ndiunze panapa. Jesu aenda, ndibatsireiwo kuona panapa picture iri kuitika panapa. Mukadzi uyo wauya ati pindikiti pakati pavo, ende vadzidzi vanomira votanga kudzivisa mukadzi uyu, votanga kuda kumudzingira kure. Imi mai, imi munotsvakei pano? Swederai uko, hatisi kukudai, tauya kuno kuzozorora, siyanai nekunetsana nesu naJesu. Tiri tese vadzidzi vanomira vachidzingira mukadzi uyu kure. But mukadzi uyu anoramba achidaidzira kuna Jesu. Kusvikira vadzidzi vatoona kuti havagoni kumudzinga, vadzidzi vanouya voenda kuna Jesu vosvika kuti Jesu, dzingai munhu uyu, because isusu tambozama kumudzinga, haasi kutiteerera, ende haasi kuda kunzwa isusu, ende akuramba achidanidzira kwatiri. Tiri tese vana vaMwari, ndibatsireiwo kuona unhu hwevadzidzi ava. Zvikanzi ari kudanidzira kwatiri shure kwedu isusu. Tiri saka Jesu tibatsirei kuti azive kuti tiri vamwe. Munoziva mukati meupenyu ende mukati mekunamata kwatinoita, kune vamwe vanhu vanoti vapiwa zvigaro muchechi kana kuti vapiwa matitles muchechi, vanofunga kuti vave padhuze naJesu, zvekuti Jesu ave Jesu wekumaraini kwavo. Tiri tese vana vaMwari, vanopersonaliza Jesu so zvokuti hakuna mumwe anofanirwa kusvika pana Jesu asina kupfuura napavari. Kune vamwe vanhu vanobva vazviti tisu maprofita, tinoziva Mwari, tiri pedyo naMwari, zvekuti hakuna mumwe anogona kusvika pana Jesu asina kupfuura nepavari. Saka vadzidzi vari kuzviisa mukati medzimwe bhutsu dzavasingakwani, zvikanzi mukadzi ari kudanidzira kwatiri. Tiri tese vana vaMwari, inzwa mudikamu, unogona kuva padhuze naJesu but uri kure nekuponeswa. Pari kujeka here. Zvinondirangaridza vasoja vaya akauraya Jesu pamuchinjiko. They were so close to the blood of Jesus but very far away from the saving power thereof. Pari kujeka here. You may be so close, in the close proximity namuponesi but uri kure neruponeso rwacho. Pari kujeka here. Vadzidzi vari kupersonaliza Jesu, vadzidzi vari kupersonaliza chiKristu panapa, ende vakawanda vedu ndo unhu hwatinoratidza hwekuda kubva tapersonaliza because wapiwawo a position, kana kuti because wadzidza waenda kuchikoro wave nesome theology kana kuti some understanding of the Bible, you think you are now closer kuna Jesu. Dambudziko rakaitwa nevadzidzi. And by the way, Jesu arida kudhila nevadzidzi vake. So panapa Jesu anoramba anyerere, mukadzi achidaidzira, ende vadzidzi kwakuya kuna Jesu, Jesu kwakusimuka, kwakubva ati kuna mai avo, nai mai,
komadireiko kundinetsa? Ini ndakangotumirwa kumakwai akarasika aya eimba yaIsraeri. Ndibatsireiwo panapo vana vaMwari. Jesu ari kunongedzera kuvadzidzi achiti aya ndo makwai aya, ende makwai akarasika eimba yaIsraeri. Tiri tese vana vaMwari. Nawo panapa Jesu ari kuda kuti pachimwe chidzidzo pamusoro pekuva makwai. Endi Jesu ari kutiti isusu tiri makwai. Nyangwe uri gwai, iva gwai. Nyangwe ukarasika, iva hwai yakarasika. Pari kujeka here? Haikona kubva wapanduka. Nyangwe mukristu akadzokera kumashure, Jesu panapa ari kuburitsa pfungwa yekuti wadzokera hako kumashure uchiri hwai yakarasika. Behave like a sheep. Pari kujeka here apo. So panapa Jesu ari kunongedzera hake kuvadzidzi ende achiti aya ndo makwai andakatumirwa kwaari. Mukadzi akati ndokumbirawo mundibatsire Jesu, mwana wangu washungurudzwa kani nomweya wetsvina. Pari kujeka here apa. Pane imwe point apa zvikanzi ashungurudzwa nemweya wetsvina. Ini chakandinetsa ndechekuti mukadzi uyu ari kunzi muKenani panapa, ende vaKenani vanonamata Bhaari, vanonamata Satani, endi mwana ari kunzi panapa ane mweya wetsvina. Handiti isu tikanamata Mwari chishuwo chedu ndechekuti tizadzwe nomweya mutsvene, mweya mutsvene utitungamirire. So vanonamatawo kaBhaari, vanonamata Satani, vakazadzwa nemweya wakaipa, zvinobva zvaita zvakanaka. So ndiri kuwana chimwe chidzidzo panapa chekuti vakomana Satani haisi hama yedu, tiri tesere. Ende hapana paakambonyora pasi, hapana pane agreement yekuti pane hukama. You cannot be in a syndicate naSatani ukafara. Pari kujeka here? Satani anongokutambisa nguva diki diki, ndo paunoita sekunge zvinhu zvako zviri kufaya, ende zvinotofaya, but in the long run you will suffer. Pari kujeka here? Because the devil came to steal, kill and destroy. Haana imwe agenda. Pari kubatika here apa? Kusara kwekuparadza nekuparadza zvachose. Pari kubatika here? Chake chaanotsvaka kukubira, chake chaanotsvaka kukuuraya, chake chaanotsvaka kukudestroya zvachose, ndo zvake, ende ndo zvatoziva Satani achiita. So ukaona uchipiwa zvimadelicacy naDiabolos, ari kukurezva wakafanana nehuku broira riri mukeji, riri kufidwa. Tiri tese vadikamu, rinofidwa. So huku inopiwa mvura nenguva, igopiwa mvura inoenderana ine mwero, igopiwa environment ine mhepo inofefetera, kana kuchitonhora igoisirwa light rinodziya, inopiwa all the comfort. Broira rinopiwa all the comfort, ronyatsovakirwa keji isingapindi kana nyoka, isina kana chinoistress. Rikaita stress broira rinopiwa stress pack. Tiri tesere richifidwa chikafu nenguva, chikafu chinofana kudyiwa usiku namasikati, broira richifidwa. But chisingazivi kamwe nebroira ndechekuti haripfuuri 6 weeks riine comfort iyoyo. Rikangodarika 6 weeks rave a liability, ratova a loss. Saka pa 6 weeks upenyu hwaro hunofana kuparara. The same nevakawanda vanoita syndicate newakaipa, vanobatana naDiabolos mukuita kwavo. But rega ndikutaurire hama yangu, haungambofi wadyidzana naSatani ugorarama nguva yakareba. Because Satani chaanovavarira, uchishandisa madrugs iwayo, uchishandisa zvakaipa zvaunoita, uchibata mishonga, mhedzisiro yacho une pauchapenga chete, une pauchafa chete, zvichakuwana. You will not exceed 6 weeks. Pari kujeka here? Wakangofanana nebroira muruoko rwaSatani. Saka mukadzi uyu ari kuzhamba panapa, ari kuchema kuti haungawirirani naSatani zvikafamba. Mwana wangu ashungurudzika nemweya yetsvina. Tiri tesere vadikamu. Saka mukadzi achema panapa, Jesu anobva amira akati, saka mhai muda kuti ndiitewo sei? Hazvina kunaka kutora chingwa chevana wochipa kumbwanana. Tiri tesere. Jesu anoshandisa language yakanaka pano yekuti mbwanana. Haana hake kuda kutaura kuti kumbwa. Tiri tesere because aida kushandisa language iri compassionate. But ndo zvaaitotaura chaizvo kutoti kuna mai ava, imimika you belong to side remadogs, muri mbwa mai. Pari kujeka here? Saka hazvigoni. Panapa Jesu
Jesu akashandisa imwe language, but I understand because munguva iyi it was a common a title yaipiwa kuvanhu vakanga vasingatendi, yaipiwa kumaheathen, and yaigamuchirika nguva iyi. Ndosaka muchiona kana Peter chaiye anonyora kuti musafanana nembwa dzinodzokera kumarutsi adzo, achitaura vasingatendi. Pauro chaiye anototaura pamusoro pevasingatendi achivafananidza nembwa. Even John the Revelator anotonyorawo achitaura kuti kunze ndo kunembwa navaroi nembavha, tiri tesere. So title yekuti imbwa yaishandiswa nguva iyi kuratidza vanhu vakanga vasingatendi. Pari kujeka iri. So ndibatsireiwo kuona panapa Jesu ari kunongedzera mai ava kuti imai imimi you belong to this side rembwa, achinongedzerawo kuvadzidzi achiti ava makwai. So panapa pane two magroups, pane two mhuka dziri kutaurwa, kumwe side imbwa kumwe side hwai. Pari kujeka ira. Now Jesu anongedzera akati hazviite titore chingwa chevana tichipe kumbwanana. Pari kujeka here. But Jesu arishandisa language iri compassion because mbwanana kanhu kanodikaka. Pari kubatika here apa. Zvikanzi panapa nemukadzi ari panapa, vakomana mukadzi unoshamisa, zvikanzi hongu Ishe handirambi kuti ndiri mbwa ende handirambi zvamataura, but inini ndiri mbwa ine muridzi wayo and imi ndimi muridzi wayo. Tiri tesere. Mukadzi akanga ari kuapila to a Jewish law inonzi THUR balei hahim. Tiri tesere. Mutemo uyu unoti kumujudha wese you cannot pass by, mungave muroad uchiona mhuka ichitandaza woisiya, hazviiti, unenge usina kuita zvakanaka. Kana kuchengeta chipfuwo woregera kufidha chipfuwo chako, unenge usiri kuita zvakanaka. Mutemo weTHUR balei hahim unokubata. Tiri tesere. So this lady is appealing to a Jewish law yekuti ndiri mbwa, ndiri sure I'm a dog, but I'm a dog with an owner and you are the owner. You are entitled. You cannot leave me in distress. You are entitled to relieve my pain. Pari kujeka here because of mutemo uyu wechiJudha. Saka mukadzi ari kuti handirambi ndiri mbwa sure, but ndiri mbwa ine muridzi wayo. Pari kujeka here. I've never seen such humility, vakomana, kuzvidzikisira kwemhando iyi, sure kuzvininipisa kwemhando yakadai. So mukadzi ari kuswedera pana Jesu akati handirambi shuwa ndinotadza, handirambi vakomana ndinomborasika, but inini ndiri munhu ane muridzi wake. I have suffered enough. I need salvation. Kana kwine akanditeerera panguva ino ari kufunga kuti ashupika atambura, inzwa mudikamu, tora kutenda kwaiva nomukadzi uyu kwekuti ashuwa komana inini I have suffered and I cannot let you pass by. Handingakusiyi Jesu muchindisiya ndiri mukushupika kwangu. I have suffered with so many addictions that I cannot break through from. I have suffered vakomana nezvinhu zvinoshungurudza zvandinetsa zvandibhubhisa, handisi kukwanisa kusiya ndega. I'm helpless, I'm useless, but ndinoziva kuti kune simba rangu. Imi Jesu ndimi simba rangu. Ndinoziva kune ropa rinosuka zviri muropa rangu muzvikapera. Imi Jesu ndimi mune ropa racho. Vakomana mukadzi unozvininipisa zvekuuya pana Jesu. Tiri tesere wadikamu. So panapa mukadzi unoswedera unouya kuna Jesu. Vakomana ndibatsireiwo kuona tati mharidzo inoti Kana Hwai Dzoita Sembwa. Tiri tesere vakomana. Ndibatsireiwo kuona pano mukadzi uyu ari kuratidza behavior. Anzi naJesu imbwa, but ari kuratidza behavior chaiyo inofana kunge ichitwa neHwai. Tiri tesere. Yekuzvininipisa, yekuuya, ye-endurance, ye-patience, pari kujeka, ye-persistence, pari kujeka here, yekuratidza kuti ndine muridzi inini, pari kujeka here, ndine mufudzi inini. Mukadzi uyu anzi imbwa naJesu, but ndiye ari kuratidza the perfect character yekuva Hwai. Chindibatsiraiwo kuona vadzidzi panapa vanzi naJesu makwai. Pari kujeka here. Ndinorangarira ndichimbotenga imbwa sometime, you know dogs are very expensive. Ndokutengawo imbwa yekuti igare pamba. Purpose yandaitengera imbwa yanga iri yekuti ndichengete, ikipe the strangers away from the home, ive security yemba. Pari kujeka here. Ende ndibatsireiwo kuona in this chapter vadzidzi
vachiisa barricade between mukadzi uyu najesu, vachidzingira mukadzi uyu kure najesu. Tiri tese revakomana, mukadzi uyu achisairirwa kure najesu. Vadzidzi were behaving like dogs in this verse. They were behaving like dogs, creating a barricade between Jesus and the woman who needed salvation, who needed serving, who needed freedom from distress and depression yakanga hari. Vadikamwe regai nimbotaura chinhu ichi. Makristu akawanda tatanga hunhu hweumbwa vakomana, zvakadaro zvekuti vanhu vakawanda havachakwanisi kuswedera pana Jesu. Vanhu vakawanda vari kutadza kusvikira Jesu because of our behavior, because of our doings. Vakomana, tabva tamira pakati paJesu and Jesu haachaoneki nekuda kwehunhu hwedu, pari kujeka irapo. And zvakadaro zvekuti those who need to see Christ cannot see Christ anymore. Vakomana, mumwe munhu anobva kwaabva achiuya muchechi kuti regai ndinotsvaka Mwari, but as soon as angosvika muchechi anogamuchirwa, vakomana, nevanhu vanotomudzorera mumatope aanga achitiza. Tiri tesere, umwe musikana anogona kutendeuka kana umwe mukomana wototendeukawo kuuya kuchechi, but anosvika achisangana nezvinoshura zvakadaro zvekuti zvinomupedza simba nekumudzorera kunze kwaanga achitiza achiti ndatizirawo muchechi. Tiri tese revakomana, vanhu tave vadzidzi vaJesu tave nekamwe kabehavior kari kukipa vanhu vaJesu kure naJesu wavo, pari kujeka irapo. We have kept so many people away. Vakomana, kana Hwai, Dzoita, Sembwa patova nedambudziko. Tiri tese revadikamu. When sheep behave like dogs, then there is a problem. Vanhu vanokutadza kuona Mwari because of title iri kupiwa pavanhu, masavadha. Tiri tese rano zvakadaro zvekuti vanhu havachaoni Mwari Jesu arimo masavadha, vave kuona masavadha ari kuvavharira kusvika pana Jesu nekuda kwekakuita kedu. Tiri tese upombwe hwakura zvakadaro zvekuti vanhu the strangers cannot see God anymore. Pakatendeuka munhu achibuda muupombwe achiti ndoda kugamuchira Jesu, anosvika otosangana otonyengwa nemaeridha achiri padoo, pari kujeka irapo. Vakomana, kune vanhu vari kusiya umbavha vachiti regai tisiye umbavha titange kunamata Mwari, but as soon as vangosvika pamusuo vari kusangana nevanhu vari corrupt, vari kuvadzorera mumatope, vari kuvapushira kure. We have become barricades of salvation. Tamira pakati pevanhu vari kuda kuponeswa, pakati pevanhu vaJesu naJesu wavo, zvakadaro zvekuti we are keeping people away from God. Kana Hwai, Dzoita, Sembwa pane dambudziko. Tiri tese revadikamu, kana Hwai, dzodya, Sembwa, aiwa pane dambudziko. The way we are eating, the way we are partying, vakomana, vanhu vakutoona kuti kuchechi tichaenderei. Kana vanhu vekuchechi vari kuita mass exodus yekutiza kubva kuchechi vachiuya kune zvinhu zvenyika. So tingadei kuchechi uku, pari kujeka irapo. Vanhu makristu, why are we so desperate? Zvakadaro zvekusimudzira zvinhu zvakaipa, kutora bhawa orisa muchechi. Tiri tese in the name of trying to attract, zvinobatsirei? Let people see Jesus and come closer to Jesus, not coming closer to our music, not coming closer to our praise and worship. Vanhu ngavaswedere pedyo naJesu. Tiri tese revadikamu, vanhu ngavasaswedera to flamboyance yedu, vanhu ngavaswedere pana Jesu. Dambudziko redu nderekumira pakati pevanhu vari kuda kuponeswa naJesu wavo. Tiri tesere, kana Hwai, Dzoita, Sembwa, vakomana, pane dambudziko. Tiri tesere, saka ndibatsireiwo kuona panapa Jesu ari kuda kudhila nevadzidzi, ari kuda kuvaratidza kuti there is a certain behavior in you that has to go for the sake of kuponeswa kwevanhu vakawanda. Vanhu vangaponeseka sei kana tichiva pakati pavo naJesu, tichiva isusu vanhu vanovapedza simba nekuvatonga kuti imi you don't deserve kuponeswa, tichipa vanhu malabels, tichiisa vanhu muzvikwata. Kana Hwai, Dzoita, Sembwa pane dambudziko. Kana maassociations edu nemarelationships edu asisina standard
blood yaJesu. Kana Hwai dzoita marelationship Sembwa pane dambudziko, tiri tese revadikamwe. Kana Hwai dzopfeka Sembwa pane dambudziko, pari kujeka here. We no longer have the standard of dressing. Zvakadaro zvekuti vanhu they can't see Jesus because of how of our fashions today. Musiyano ndeupi wenyika nevanhu vanonamata Mwari. Kana Hwai dzoita Sembwa pane dambudziko, pari kujeka here apa vadikamwe. But mukadzi uyu wakomana anoratidza Hwai, wakomana Hwai hwekuzvininipisa, hwekuva so persistent. Haana chiramwa mukadzi uyu, haasi kukundikana until asvika pana Jesu. Tiri tese revadikamwe. Endi haasi mudenial, anogamuchira all the insults, but chaari kuvavarira kuswedera kuti abate pamupendero wenguva Jesu, kuswedera kuti abate icho chiri kupangwa nemweya wake, kusunungurwa kwemwanasikana wake. Tiri tesere Jesu paanotarisa kutenda kwakasimba kwakadaro kwemukadzi, Jesu anobva ati mai kutenda kwenyu kukuru, zvamunoda zvingaitwa. Tiri tesere vadikamwe, zvikanzi kubva panguva iyoyo mwanasikana akaporeswa. Have we realized results ekutenda kwedu? Kana tisati torealiza results ekutenda kwedu, the inner peace that comes by drawing closer to Jesus, probably tinogona kunge tiri vanhu vakafuratira Jesu, vari kudzingira vanhu kure, pari kujeka irapo. Probably tinogona kunge tiri pedyo naJesu, tichizvirova dundundu, but tiri kure nesimba rake rekuponesa. Dai Mwari werugare atiitira nyasha, dai Mwari vatibatsira. Muchapita iyi taziva kuti kana Hwai dzoita Sembwa, nyika haigoni kuona Mwari. Tiri tesere, who will evangelize to the world? Kana Hwai dzoita Sembwa. Dai Mwari vatibatsira. Amen. Ngatitsinzinei tinamate. Baba vedu vari kumusha wokumusoro kudenga, rumbidzwai Jehovha nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinokutendai mutsvene nenguva yekunamata, tinokutendai nenguva yekutaurwa kweshoko renyu. Ishoko rinorema Mwari, but rinoda kududzirwa kuvanhu venyu, asi rasvika nenzira isina kujairika. Tibatsireiwo Jehovha kuva neunhu hunokudzwa. Tibatsireiwo Mwari kuswedera pedyo nemi, nekukwanisawo kuzarurira vamwe kuti vakwanise kukuonai Mwari. Vamwe vanhu varikutadza kukuonai nekuda kwekamuitiro kedu. Kune vanhu vakawanda vari kukuhunika nekuda kwekamuitiro kedu. Tibatsireiwo kuti unhu hwedu hubatsire vazhinji kuswedera pedyo nemi. Tidzidze kubva pamukadzi uyu kuva neunyoro, kuva nekutsunga, kuva nekuzvininipisa. Isai kuzvininipisa matiri, isai unhu hweUhwai matiri. Tive hwai zvirokwazvo dzakarashika, dzinoshuva muponesi wadzo, dzinoshuva mufudzi wadzo. Tibatsirei Mwari wedu, mutiitirewo zvakanaka. Unhu hweumbwa hukutaurwa pano hutame kubva matiri. Tibatsireiwo Jehovha, tisava sembwa dzinodzokera kumarutsi adzo. Tibatsireiwo Mwari, tisava vashungurudzi vevanhu, asi tibatsireiwo Mwari kuva neuhwai matiri nekuswedera pedyo nemi. Uyu ndiwo munamato wedu muzita nemuropa ramuponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Izwi remufudzi kunze kugwenga redima, ari kudaidza hwai dzakarasika kokure. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Ndiani anobatsira, mfudzi mukuru wemutsa, kuti aone dzaraswa nekudzipinza mudanga. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Inzwanyi dziri kuchema, ugomo guru kugwenga.
anoti kunesu endanyi kuchaka zangu pinzanyi zese zarasika pinzanyi unza zese kuna Jesu pinzanyi zese zarasika pinzanyi unza zese kuna Jesu. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, ndizaze nyine rudo, ndipawise senjiwa. Ngandifambe za Jesu murendo redi pasi, ndiri murombo mwea garaine nimponesi. Kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika, adziitire mutsa ngeni anondinzwawo, anonditungamira nekundiregerera, ini ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi. Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere, ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu, ngandiwe nerutsendo garaine nimponesi. Ngandibarwe patsvaini